Denga rakanga rizere neutaitai wenyenyedzi. Iro gwara renzou rakanga rakangoti chinga chinga. Hakuzenge kufara kwaita zvisikwa zvedenga. Shiri dzakanga dzichiti mumiti mwii kusiya kwamaziza akanga achimba dzimbo dzapasi chigare. Zvipere zvakanga zvongoti mwii kurakidza kuti zvakanga zvichifara. Avawo vanhu vakanga vachidzipfumbura hope makonzo akanga ari bishi kudya makoko. Chii chakanga chisingafari musi iwoyo. Zvinhu zvose zvakanga zvichitunidza musiki wazvo nyadenga. Hapana aiziva kuti kunze kunofuma kwakaita sei. Tati zvinhu zvose kana kuti zvisikwa zvose zvaifara. Kwete changamire tapotsa. Pane zvimwe zvisikwa zvakanga zvisingafari. Varwi vamambo ndyire vakanga vakakomba musha wanhindiri. Vakanga vasina rugare pamusana poumhutu wakanga uchivasveta ropa. Wakavaruma zvokuti vakagwavhura sembwa ine gwembe, iro ropa rikachirosinina sembura yetsime risina mvura. Hapana zvavaigona kuita, nokuti vakanga vaudzwa kuti vakombe musha wanhindiri kusvikira kunze koda kuchena, ndokwava kuzotanga basa ravo. Hapana aibvumirwa kuita mheremhere. Musha uyu wakanga usiri mukuru kwete. Chakanga chiri chimusha chidiki diki. Chimusha chezvizvarira dzaingova hama dzoga. Mukuru wemusha evanhindiri, uyu murume akanga aine vakadzi vatatu. Vana vavahosi, vamwe vavo vakanga vatoroorwa. Navanji, mukoma waShizha, akatenge ava nevana vatanhatu, vakatenge vava vanhu. Imba yaShizha yakanga yakabatana nayo mukoma wake. Musha uyu waifadza chaizvo, nekuti wakanga uri musha wavarimi, musha wavanhu vaida kushanda, vanhu vaida rugare, kwete musha wemhondi. Vana vanhindiri vaizikanwa kwazvo pamusana peuhombarume hwavo. Varoora vanhindiri vakanga vakanaka zvose kumeso nemoyo, vakanga vasingadadiri munhu kana mweni zvake. Vakadzi ava vakanga vasina makuwa, vaingogara vachisekedzana nekubatsirana. Vanhu vazhinji vairumbidza chaizvo musha uyu. Izvi hazvina kufadza mambo nekuti akanga asingade kuti vamwe varumbidzwe. Kwakati zvino huku dzava kuda kubuda mugudzororo, nengure yodeketera, njiva yoda kupururudza, utonga wava hoda kuzoti piriviri kutsvuka kumabvazuva. Nhindiri ava kuda kuti achimuka, kuti anoisa moto padare, wokupfondedzera kamupinyi kake. Akanzwa ari kutsi kwehope, inenge mhere, ndokubva amuka. Achangoti pepu, akaona mumba kuchena. Akachiti otarisa panze, akaona chivanze kuti mbee, ndokubva atora pfumo rake. Onanga panze kuti andoona kuti panei. Asati amboedza nokubuda kose, akarigarwa pfumo nepano padundundu apa, mukuru akabva atiteke negotsi, ndokusvikorovera pachiguvare, ndokubva angooma akadaro. Vadzimai vakachiti vomuka, vanzwa kupunzika kwemurume, vakaona imba yangova rimire moto. Paepo voti vachibuda goni kana kuti sasa rikabva ranzi dwe kusarirwa. Vakabva vatsviramo ivo navazukuru vavo, hari, migoti, misika nemitsvairo. Nhindiri achangobayiwa vana vake vose kana kuti musha wake wose wakabva wamuka, asi pakanga pasisina chibatsiro nekuti musha wose wakanga wakombwa, dzimba dzavo dzose nehosi zvoririma. Varwi vandyire vakatenge vagarira pamusuo sevacheri venhika kana kuti mbende vakagarira paude. Vaingoti murume akabuda iro pfumo ari pasi kusiya kwavakadzi chete. Avo ndivo vairegwa vachibuda zvavo. Uhongu vanhurume vemumusha umu vakaurayiwa sembeva vasina kumborwa, asi pane mumwe murume akarwa semvumba. Uyu murume ndiShizha. Ichokwadi kuti imba yake yakakombwa sedzavamwe, asi kubuda kwaakaita mumba hakuna matsananguriro. Pamusuo pake pakanga paine marume chaiwo.
aiva namapfumo namatemo akagarira kuti paanenge obuda vobva vamuita kanyama kanyama asi havana kuziva kuti akabuda sei vakangowana cheta vakutatarisana nomumwe wavarwi akabaya vanhu vakatenda asi tose tinoziva kuti chara chimwe hachitswanyi inda nokudaro vakamukutsirana pashure ndokubva anzi pfumo nomusana bvo akabva ati pasi zhi ndokutanga kuchema vana vake nomukadzi rapinda rapinda pfumo muneni randityora musana ini runeni simba roerera semvura yowedenga ndofira chitsiga chandakatsvaka vana vangu vaparara baba vangu vaparara musha wose ravadota mukadzi wangu ava nhapwa achinguno kuchema kudaro akabva anzi nedemoga ndokufa vadzimai vake vamunhamo vakanga vakahwanda kuseri kwezidombo raiva pedyo nemba yavo pavakanzwa kuchema kwomurume wavo zvose zvekutya zvakabva zvapera vakauya vachichema vakabatira tanga mumaoko kuzoti varwi vavaona vakabvuta kamwana kakanga kari mumaoko avo kuti vakapatitsire pasi nokuti vakanga vanzi vaurai vanhurume vose vomusha wanhindiri amai vakaona kana karembedzwa semudzonga wenyama makumbo ari mumaoko musoro uri pasi pavakaona izvi vakabva varidza mhere vachiti mukauraya mwana wangu uyu ndinobva ndazviuraya nokuti hapana chandinenge ndichagarira mauraya mumwe mwana wangu nomurume wangu zvino mava kuda kuti mupedzise aka kasara hazviitiki mungasva mandiuraya zvenyu varwi zvavakaona kuti mukadzi akanga aipa vakarega kuuraya mwana pamusana pokutya kuti mudzimai angazvisungirire pamusana pokuti ndyira akanga avaudza kuti vauye navanhukadzi vose vanogona kuita basa idzo chembere vakanga vanzi vanogona kusukisa mapfumo zvavo varwi vakatanga kuitirana nharo pamusana penyaya yemwana uyu ngatiurayei kana aka kwete varume nokuti tikaita kudaro amai vake vanozviuraya munoyeuka kuti tanzi tisauraye vanhukadzi kusiya kwechembere chete zvino mukadzi uyu akazviuraya tinoti kuna mambo ichokwadi chauri kutaura musasa asi mambo ati tinouraya vanhurume vose zvino mwana uyu murume naizvozvo tinofanira kuti timuuraye kana mai vake vakazviuraya mambo tinomudza kuti afira nyora haachemwi musasa akadaro nekuti ndiye akanga anyatsokomekedzwa namambo kuti abva anouya navamunhamo ndiye ainyatsoziva zvaidiwa namambo nekuti vainzwana zvakakomba vamwe vose vakanga vangoita gundamusaira vakanga vangonzwa kana kuti vangoudzwa kuti musha washizha musha wembavha varwi vakaita mushando wavo zvakanakisisa sekuudzwa kwavakanga vaitwa namambo vakauraya vanhurume vose kusiya kwemwana uyu achataura vakapisa hozi dzose dzimba mazumbu namatanga embudzi mbudzi dzakachema zvakapisa tsitsi asi hapana akadzinzwa nekuti varwi vakanga vachinakirwa nokuponda vanhu kudaro havana kuzoona nguva yokunzwa kuchema kwembudzi mbudzi dzakagochwa dziri mhenyu sekugochwa kwakaitwa vatenzi vadzo musha wose wakasara usisina nechinhu zvacho chinonzi imba wakasara wangova dota nezvainga zvehari zvitunha zvose zvakanga rava dota chokwadi varwi vakapembera pamusana pezvavakanga vaita vakatora vakadzi ndokuvatungamidza vasina nechii chose kusiya nhumbi dzakanga dziri pamuviri vakadzi vakaenda vachinge vari kunoviga munhu misodzi ichingomokoteka vakanga vasingaridzi mhere nekuti kwaingoti aridza mhere ozvambaradzwa nomubhadha kana kubayiwa bayiwa nepfumo uku ndiko kupera kwechitsauko.